Mai Beauty Jiji, ndiri Secretary General weZimbabwe Free Range Poultry Association. Unove mubatanidzwa wevarimi vanochengetedza huku nemadhadha, mateki nehanga kuti dziwande. Isusu tiri kupromota chatoti commercialization ye-backyard poultry. Tichida kuti vanhu vavandudzwe, upenyu hwavo huvandudzwe nezvinhu zvavanazvo pamba. Chakanakira izvi ndechekuti dzinowanda kubvira ukangowana dzekutanga tinoiti self sustaining, dzinobara vana dzichiwanda dzichikandira mazai dzichichechenya, saka hazvizounzi urombo mumba. Chimwe chatodzidira ndechekuti dzine utano, mazai acho, nyama yacho, zvese zvinobva ipapo zvine utano kuvanhu. Chechitatu tiri kuona kuti zvinotipa employment. Vana vechikoro havazotadzi kuwana chekuita vabva kuchikoro. Makala ayaya yavanokwanisa kutoita project ari kumba achitokwanisa kubatsirawo mhuri yekwavo. Uye vana vanokwanisa kuzoenda kuchikoro pasina kuti mwana ndashaya school fees kana ndashaya mari yekutenga ballpoint. Vanokwanisa kuti kana vawana ruzivo kubva kuchikoro vanokwanisa kuendawo vachinoshandisa kumba, vototanga kujenereta kuita mari nekudya kwakanaka kudzimba dzavo. Saka isusu seZimbabwe Free Range Poultry tiri kubatana pamwe chete neKwayedza munyaya dzedzidzo, Kwayedza dzidzo, kuti maschools, especially maschools, tibatsirane kudzidzisa kuti vana vadzidze nezvekuchengetwa kwehuku, kwemateki, kwemadhadha nehanga, kuti zvikwanise kuvapa ruramo nemabasa. Haamiriri kutsvaga basa because anenge achitori naro, akutokwanisa kuitawo mari yake, asi zvichibvira kuti adzidza kuchikoro. Isusu tiri kuda kusenza nemaschools because zviri easier, zviri nyore kushambadza, kudzidzisa nharaunda kubudikira nevana. Vana vakadzidza kuchikoro vakuenda kunodzidzisa vabereki. Isusu seZimbabwe Free Range Poultry Association hatikwanisi kuve tiri panzvimbo dzose, hatikwanisi kusangana nemhuri dzose, asi tikauya pachikoro tikasangana nevana, tikasangana vakadzidza, tikadzidzisana navo, vakadzidziswa vakaramba vachizvipractice paschool environment, vakaenda kumba totoziva tabata mhuri dzose idzodzo. Saka kana vana vari 800 toona kuti kuda tabata mhuri 600 or 800 dzatodzidza kubva kudzidziswa kwaita vana kubva kuchikoro. Saka kwatiri zvakatikoshera, uye chikoro chokwanisa kuve source of information. Kana tichida kudzidzisa vabereki kuti iye zvino kwaane chirwere cheNewcastle, ngatiitei, tongouya totaura pachikoro. Pachikoro vakutodzidzisawo maticha, vakutodzidzisa vana vakutonoudzawo vabereki. Saka zvoreruka kucontrola disease, zvirwere zvinotapukira zvehuku. Uye zvimwe zvatinokurudzira ndezvekudzvara miti, michero. Apa agriculture 8.0 tiri kuona panodiwa izvozvo nyaya dzenutrition nefood, asi izvozvo zvemagarden, zvehorticulture. Isusu tiri kuti seZimbabwe Free Range pane kudyidzana pakati pehuku, pehuku idzi neminda nehorticulture nemichero. Huku dzoenda dzonodya dzichiteta, dzichidya michero yadonha, dzoita matosi, woita manyowa, takuendesa kugarden. Garden kwakubva muriwo wakuendawo futi kunofidha huku. Matosi tiri kuendesa kumunda, takutodzvara masmall grains ari kubatsira futi huku dzedu. Saka tiri kuona ukama hwedu nezvikoro hwakakosha, nekuti kana taakudawo futi kutenga huku zvakare, tinokwanisa kuuya kuti headmistress tiri kutsvagawo huku, headmistress vakutoudza vana tiri kutsvagawo pari kuuya kuzotengwa huku. Pakuita aggregation center pachikoro, hazvanyore kuti tiunganidze kana kudistributa zvinhu kubudikira nezvikoro. Saka kwatiri ukama ihwohwo hwakakosha. Isusu neKwayedza takatenderana kuti kuchange kune macompetition ezvikoro. Isusu tichange tichipawo huku, nhiyo kuzvikoro zvenge zvahwina. Dzinenge first prize nesecond prize kueach province. Tichange tichipawo huku
nhiyo 200 kune vahwina, 100 kune second position. Saka ndo ukama hwatinenge tinawo, plus tenge tichipa technical support kudzidzisana nezvikoro, kuvapa kana vane dambudziko ravasangana naro tenge tiripo kubatsirana navo, kana pakusvika pakutengesa kana kudii tenge tiripo kubatsirana, kupanana mazano kuti votengesa sei, zvofamba sei, toita promoter yatoti marketing pages. Isusu tinofara neassociation yataita neZimbabwe Free Range Poultry Association, neKwayedza. Not Kwayedza ndio yatintroduce kuZimbabwe Free Range Association. Isusu we have already received 100 huku dzema-free range dzakasiyana-siyana, kwaye maastro, mabush nedzimwe dzakasiyana-siyana. Saka izvezvi kutagamuchira, togamuchira chipo chatapiwa ichi, bosoza kuti vana vedu vari 850 vanoita agriculture. Vachita agriculture, Ministry of Primary and Secondary Education inokurudzira kuti ite inonzi competence based curriculum. Hatifa hunge tichingodzidza agriculture chete, tifa kuita the practical element kuti vana vadzidza voona kuti vavaccinata sei huku dzacho, vodzihavhesta sei and whatever, vazodzitengesa sei, moze votengesa sei, vohecha sei, vachita sei, so that muupenyu hwavo vakwanise kuwana zvokuzozvibatsira. Toda kuti buse vana vedu vari empowered, vanokwanisa kuzvimiririra, vasingazodipendi on the next person, uye vanokwanisa kuzobatsirawo ine information yacho kupa kuvabereki vavo, so that nyika yedu inosimukira. Tadzidza pano paZimbabwe Free Range Association kuti maproducts huku idzi dzogona kutoexportiwa, huku idzi dzogona kutochengetwa futi tichishandisa miti nemichero zvekunze. Saka we are using our natural environment kuti tikwanise kurapa huku idzodzi futi. Saka tofanira kushandisa environment tichiproducer nehuku idzodzi. Saka tinofara chaizvo chaizvo, and we hope we are not going to be the only school ichabenefita. We hope mamaschools edu ari muHarare nekunze acharamba achibenefita from this, nevana vedu navabereki vedu vagobenefita. Tapihwa huku ye-free range dzekuti vana vachengete, zvinobatsirawo vana for employment nekuitawo kuti vawane mari. Mwana akabuda muchikoro apedza zvidzidzo zvake akatanga kuzvichengeterawo huku, anowanawo mari yekushandisawo, haanetsi vabereki, anoonawo futi zvekuita. Izvo zvinoita kuti nyika yedu irambe ichiwandudzwa nekuda kwebasa emaoko. Saka huku idzi dzatibatsirawo nekuti mapracticals tichitomaona ndokune mari yedu, nekuti munhu achirima, munhu achichengeta huku, munhu achifidha huku, ndokuri kubva mari yacho. Saka ndongotenda ye-free range nekuti pahuku dzibatsire vana vawane chekuita, vawane chekudzidza, vawane chinozovabatsira neramangwana. Inini ndinonzi Talent Nyakumandu, ndiri student wePaHatifield Girls High School inotungamirirwa naMiss Makura. Then panapa tiri kutarisa nezvebroiler production. Izvi i-free range system inotibatsira kuti vanhu vagokwanisa kuva empowered pane zvavanoita. It's more like kana tiri mukati mechikoro chedu isusu mune zvatinoita, and kana tiri panyaya yekuchengeta this free range system chickens acho, kana tichizvichengeta tinowanawo a source of income as in pachikoro, and tichiita zvimwe zvinhu zvinodiwa like ma-infrastructural developments anodiwawo pachikoro pedu. Then kana vamwe vanenge vakuda kubvawo pachikoro, or those vapedza chikoro, they can use this system also mumabasa vanoshanda, so that they can help themselves. Like a person anokwanisa kuva a doctor, anokwanisa kuita doctor, asi achikwanisawo futi kuchengeta huku. Izvo zvinomubatsira kuti ave ne-the other source of income, ave nekubata kwaanoita mari asati abata yaanotambira kubasa kwake. Izvi zviri kutibatsira zvakanyanyisa mune zvekuita mafunds epachikoro pedu, uye futi zvinobatsira varimi vakawanda kuti vaone vaite ma-exports akawanda, izvo zvinovawinzira foreign currency, and also ma-tourist anouya akawanda, which also brings us foreign currency. That's what helps us ne-project ino. Ndinoitwa Nyasha Jinya, ndinodzidziswa naMiss Noirashi ndotichitungamirirwa naMiss Makura. Project yeZimbabwe Free Range Poultry Association inotibatsira pazvinhu zvakawanda, kusanganisira kutipa manyowa, kutipa mari, vese mari dzechikoro o mari kubatsirawo musociety yedu zvakanyanya.
inotipawo futi inotipa nyama dzekudya, mazai acho anenge ane manutrients zvakawanda wanda. And poultry, Zimbabwe Free Range Poultry Association inotibatsira futi kuti tidzidze kuti zvinhu zvatiri kuita zvinofamba sei, zvinotibatsira papi zviro. And kusanganisira nesu vachikoro tinozobatsirwawo lese vabereki vasisina mari yekuti bhadharira school fees pane machallenges aitika. Tozokwanisawo kuitawo maproject edu ekuti tingozvibhadharirawo mari tichasei.